Right, kanjani mukasei muri yeZimbabwe. Mangwanana ano tinoda kutenda Mwari zvikuru. Mwari anoda kutendwa zvichienda nekutichengeta kwaanotiita mwakare mazuva. Upenyu hwedu hauzi maoko evavengi vedu, huri maoko aJehovha. Saka zvinofunga muvengi wedu hazvichinjise kurarama kwedu pamusoro pezuva nezvatinoda kuita, nekuti upenyu hwedu huri mumaoko aMwari, hausi mumaoko evavengi vedu. Saka mangwanana ano tikafunga kuti ngatitendei Mwari zvikuru nevadzimu, ngavatendwe ivavo, nekuti ndo vanofanira kuti vatendwe. Ande mazviona ka? Varume, madrivers, please, madrivers, musaise vanhu pamedzo kutumwa nevarungu venyu muchinzi izoendai kwakati, izoendai kwakati. Tarisai kuti kusvikira mangwana chinenge chakachaya, ndo musi wedemonstration. Imimi mochitumwa nematraka iwaye kunzi enda kwakatonolodha, woenda kwakatonolodha, wozodai chenjerai kupisirwa matracks iwaye. Andi manzwaka mozoti vanhu vakaipa. Chinhu ichi chiri very serious, hachisi chekutamba nacho, because hachisi kuitwa panhu 1 rinobatwa track iroro robva rapiswa, iwo wacho munhu wobva warohwa futi. Andi maonaka, nekuti kana tichiita zvinhu izvi kaizvi hatisi kuita kuti tiitire zvinhu zvokuti tizadzise mapersonal interest edu. We are doing this kuti vana veZimbabwe muraramewo, nyika yekwedu isave chiseko chedzimwe nyika mwakane mazuva. Vana veZimbabwe tichingopotera mune nyika dzakasiyana siyana. So ponzi demonstration, iwo wopusa kusvika pakutumwa nemurungu kupiwa traka kunzi enda unolodha kwakati, enda unolodha kwakati. Please, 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 regedzai matraka iwayo ngaapakwe. Vataurire varungu wenyu kuti anotsva. Ndakutaurira anotsva zvichokwadi, mark my words, anotsva. Andi manzwaka, anotsva. We are doing targets every place. Tiri kuziva zvatiri kuita, ndiri paground. Andi manzwaka, ndiritori paground, ndo pandiri izvozvi nditaura, ndiri paground. Saka mapurisa, musazombofa makashandiswa muchipeswa namutamba okutumai kunzi anzende munorova nhingi nemboma. Never ever try. Musambofa makazvitraya, because once matodaro isu hatina toda kuti paitwe peaceful demonstration. Peaceful demonstration, but kana makazvitanga imimi murimi mazvitanga, zivai kuti havisi kupera, ende ichaperera kumarokesheni kwamunogara iko. Kudzimba dzenyu tinodziziva dzinonganduma moto. Ndakutaurirai, mapurisa ese, kana une mupurisa uri kuziva ari kugara pamba pako, tichazogadzira group tinenge chizoda mareports. Once mapurisa matanga kurova vanhu, we are going to deal with you. Ichaperera kumalokesheni now iyoyo, let it be clear. Ichaperera kumalokesheni kwamunogara iko. Ziva kuti mboma yeya unenge unayo unoisiya kukamba ka? Haikuona mboma yeya unosiya kukamba uko? Ochienda kumbaka urudyi, hauna kana banga muhomwe, hauna kana chi, topedzerana kumalokesheni ikoko. Ndiko tinopedzerana. Ingotry kuti tizive kuti ningarova munhu. Ani maonaka, ningarova munhu, taziziva kuti pane mupurisa arova munhu. Don't worry. Imi mapurisa hamuna mbowanda kufura vanhu kai? Muri wangani? Muri wangani mapurisa imi? Saka let it be clear kuti mapurisa kamusashandiswe, because asi uzopera zvakanaka kumalokesheni. Ani manzwaka, asi uzombofa zvakapera mumalokesheni. Hamuna mapurisa anogona kukavha nyika yese imi. Hamuna mapurisa anokavha nyika yese. Chinhu chakachaya kwese, pese paunofunga kuti pane munhu chinenge chakatochaya. Ani maona? So musambofa makashandiswa. Izvozvo tizvitaure izvozvo. So kubva manesi, maticha, tinoziva kuti mamusiri kuhora, muchingobatwa rafu. Ani maona, kana dzatime dzemaelection mune muchityisidzirwa futi. Ani maona upenyu hwamuri kurarama. Even iwo mapurisa iwayo, zvinhu zvinotonyadzisa kuti mupurisa wedu isusu anenge ane hembe yakachenuka, uniform yakachenuka kudai kumusana kweso. Ani maona, bhutsi inoita kunge yakuda kuningirikina, ichapinza ivhu pasi pebhutsu apa. But chaanenge anacho chinyowani chete chakati chimboma chakati ndo chaanenge anacho chinyowani. Apo peya hausi kuhora futi, uri kupiwa peanuts. Ochirova vanhu vari kurwira iwewe kuti iwewe uraramewo. Unoziva here kuti zvaitinakira chaizvo kuti tionewo kuti macivil servants ahorawo 1,500 US yekuta kurokumba, because anozoti kana akahoro anonzwisisa kuti ahora, kwete kuramba muchibatwa kumeso mari ichidyiwa nezvigananda. Imakatarisa then modecide kutora side ramunangagwa. Imi muri mapurisa imi motora side ramunangagwa nepeanuts dzamuri kuningira. Muri kuona here kuti kubva patataura apa nawe itaitaura apa,
atabvondora chinichi akabva atanga kuda kugadzisa zvimwe zvinhu akuda kuti imimi mapurisa maakupiwa sadza kukembi. Saka imi mapurisa imimi munotora side ramunangagwa nenyaya yekuti mapiwa sadza. Sadza raunodya kukembi ikoko mukadzi wako anoridya. Sadza raunodya kukembi ikoko vana vako vanoridya. Isu turi kuti mupiwe mari dzinotenga 1500 mucivil servants wese yaanotakura kuenda naye kumba. Vashandi vegovernment, vashandi vehurumende vakanga varetire vasina kupiwa mari dzavo dzakakwana ngavapiwe mari. Hakuna zvinhu zvakadaro zvokuti munhu aita 25 years ari pabasa opiwa mari iri less than 200 US achinzi ndo pension mari yako. Hakusi kutsvinya iko kubata rafu novangwana zvakadaro. Zvinoitika sei kuti munhu akaita 25 years achiseva mugovernment opiwa peanuts paretirement? That's nonsense. Unotsona kuti hatina mutungamiri pagedha hapana munhu. Ezvi kubva mudhara Geza uyu apenga maningi nenyaya yekuti iwe munanga uri kuuraya mageneral. Kubva Geza ataura makaona ezvino zvemazuva ato hapachaendwa pachikomo. Hani murikuzona akutya manje kuuraya vanhu ka. Ezvi muchatoona kutotika muchatoona kutoti hapana munogona kutoita 2 years pasina kuendwa pachikomo pai. Kana munangagwa akabva uyu panogona kutoita 2 years pachikomo pai pasina ari kuenda pachikomo ipapai. Kwetongoita basa rekuti munhu angopesana newe asiri kuda zvarura ngaurayiwe. Munhu angodengena ngaurayiwe. Ko kuuraya vanhu ndokudiko. Saka musi hapana chiri kuzodzokera kumashure. I'm very safe. Handi mazinzwisaka. I'm very safe. Nditori kumarizevho zvangu kwandiri kuno ndakatogarirawo zvangu ndikuti anchitodya sadza nederera. Handi mazviona ka. Vanhu vari kutichengeta, mudzimu yenyika iri kutichengeta. Nothing is going to happen to us. Let's fight. Ngatirwei titore nyika idzokere kuvanhu. Handi mazinzwisaka. Takataura nenyaya dzemotokari takati ngadzidzorwe, motokari ngadzidzorwe. Takataura nezuro. Handi mazinzwisa. Tiri kuziva kuti kune vakatengerwa imba, vese dzimba dzakatengwa naChivhayo achitora mari yenyika achitengera vanhu dzimba. Tichadzitora futi. Dzinofanira kutotorwa dzotengeswa. Handi mazviona ka. Mamainzi ayo ari kumainwa nemachina ayo. Mamainzi ari kumainwa nemachina ayo anofanira kutotorwa obva otanga kuranwa negovernment. Mamainzi izvozvi ezvi zvanga zvakatorwa namunangagwa anobva angoshedza muchina obva amita sei obva amuti iwewe ndiwako muningina. Ufunga kwako iwewe government yakanga ichiona mamainzi aya mari iye ichienda mugovernment zvicherwa zvichienda kugovernment zvotengeswa mari iyo yodzoka kumainstitution egovernment zvaitofambira chaizvo izvozvo. Handi mazona nyika yedu ine zvicherwa zvakawanda zvisika zvitambiswa nanaScottish vachidya mari nemagirlfriend avo sika zvitambiswa nanaChivhayo. Nyika yedu inogona kusumuka. This is the time now. This is time now. Let's stand together and be counted. Atite make sure kuti musi wa 31 munhu wese wabuda. Handi mazinzwisaka. Munhu wese buda. Handi mazviona ka. Ngachichaye kwese kwamuri ngachichaye. Saka aiwa musikere henyu munyasha. Aiwa tirimo tanzwa wangu akupanika kuti aiwa muri mutano here tanzwa zvakati vanhu vanenge vachida kutraya zvavo mapurisa vanenge vachida kutraya but at the same time chandiri kufarira zvavo mapurisa achina vanotouya kumuningi tatumwa wanga vachida kudai saka havasi kuzombofa vakabudire bhozi mapurisa acho vanenge vachituma acho vanotouya vachitotaura kuti vanopenga wakapara chiko iwe watosikera tichini vari kutofona mapurisa achina vanotaura hanzi anopenga. So don't worry. Asante sana.